Danzo First Lady Pata Naked Zim Spice Chimama ndovadzidzisa kutaura aeio undiri mudhara wavo saka mame mimomu vanozvimba imuzvimbai semukadzi ane mimba muchazvimbirwa ndichiimba ndakabva kudhara so they call me the dance mother vanonditemba that's why me try harder mada ndichangoramba nchikwira apambode kushanda ladha Zim Spice ndovada fofo vese madofo garai fofo kugara kwemukombi mahwambi murambi chimama chikupisa kudarika rambi munocha ndovada fofo vese madofo garai fofo kugara kwemukombi mahwambi murambi chimama chikupisa kudarika rambi munocha zvangu zvibhifu zvimapoku nemasoseji havandimise vachiimba nonsensi pamachuni kungopembera saprofet me always ready kutoshora seonyeni yeman Danzo First Lady Pata Naked Zim Spice Chimama ndovadzidzisa kutaura aeio undiri mudhara wavo saka mame mimomu vanozvimba imuzvimbai semukadzi ane mimba muchazvimbirwa ndichiimba ndakabva kudhara so they call me the dance mother vanonditemba that's why me try harder mimada ndichangoramba nchikwira apambode kushanda ladha Zim Spice ndovada fofo vese madofo garai fofo kugara kwemukombi mahwambi murambi chimama chikupisa kudarika rambi munocha ndovada fofo vese madofo garai fofo kugara kwemukombi mahwambi murambi chimama chikupisa kudarika rambi munocha zvangu zvibhifu zvimapoku nemasoseji havandimise vachiimba nonsensi pamachuni kungofembera saprofet me always ready kutoshora seonyeni ndoita kupopota vese ndikukokota ndiri mazvikokota kurapa zakokota vese ndavadhomora vaimbozviponera asondiponera hanzi ndondigonera Danza Zip Spice man. Wagwan people, my name is DJ Sparks and we are here. What is you going? Anyway, dialogue with DJ Sparks. I take it to and artists, my actors, you know, so what no it chitaura. Because this platform is for everyone. I mean, we say I don't want to I showcase Jainajo, I showcase Chipo Chainajo, Muzora Nasina Embrace one now, one on the Roxy, Karakuti Zim Spice. What is Embrace? I'm going to go I'm going to say my work said. I'm a works bullshit. Embrace, I'm saying to you guys, I try to tell you. Right. Embrace, ndogara kuchitungwiza kuchitungwiza kupi side kupi ini ndo zvachitungwiza zvekudaro ndogara kuunity L saka tisema maworks ari bozve kuti right saka maakurira kupi akashoka background kuti anonzi Roxy ndo zita rako chachairo here uyezvo nemakore mangana wakurira kupi anonzi Roxy ndonzi riunemu rangu ndonzi Yvonne Muchuchu right ndakakurira kuchitungwiza kud Alright. Sasa zile kuti Roxy akazoboka. Nekuti Roxy pane kamuvi kendaiona soke kanonzi Let It Shine. Saka pane musikana ainzi Roxy aita zvekuimba ipapo. Alright. Saka musikana yakuinspire. Akandinspire. Ndatinga chakandinspire. Zita ndo ndakafarira. Akandinspire ndiSpice yekujamaica. Ndadza kuti Zim Spice. Yeah man. So which means ava takakuti zvinoita Spice nezvamunoita. Kubhura dance kuita Spice ndo wandongoitawo futi. Bo Spice anenge kuzotweka futi kanoita. Apa kutweka apa manje. Aya. Munobrava mangotora zvese. Tiri process macho. Pakutweka apa tasara nezvishomo kuti tikwanise kupinda mazva iri izvozvo. Bude muchitwekera vanhu pastage man. Zvaizvezvi tikumbobhura dance zvanoita. Alright. Saka unomakore mangana Spice. Ndine 24. Ndakachena 24-31 March. Which means ndama 2K. Ama 2K ari kubhura dance. Dance riri kufa. Sawa, kuti uzotanga zvekuimba izvi. Inspiration yakabva kupi? Ndiana wakaona iwe kuti Spice adika. Ndikubvunza dzoni. Samubvunzo uyu ndasingafana kutombobvunza. Was inspiration yako yakabva kuna Spice. Ko local tengonowana sisi wedu anaswanda madesert endo kuchikoro. Chingonakirwawo nedance nemabhurira vaita dance tingangoti inda ingofarawo Spice wangu
sanda kuita zvekuimba pandakatanga kutoenda kustudio pandakatanga kutoona kuti ndotorova ngoma kai pandakanga kuramba ndichitoimba kusvika pandiri nhasi ndikuramba chingobhura dance kuramba mchingorova mavesi yeman samaproducers amukushanda nawo ndadani zvezvi tiri kushandana naSteez Kumbare ana Solid nana Tala nevamwe vekuchitungiza malocal producers mari pedu osaka yekuchitungiza uku haumatauri mazita vekuchitungiza ndati pamwe vanozowandisa pana vekuchitungiza kunana vana AP kuita na Sheto tongoti ivavo ndida kutozivawo zvikuitikawo kuchitungizako kwatetisiri kuti kuna anonzi Shato kuna AP you know something like that so ndangoti ungotare mazita awo kuti kana pachinge paine mamwe maproducers mamwe maartist ari kuitawo zvari kuita anogona dambotrayawo sound yake yaPA wacho amukutare saka alright saka apa sofa mune masingle akawanda sei masingles akawanda kuita ndoda kutobuditsa maybe next month kuchanga next month alright inonzi Bviravira singles collection ndobuditsa ndengene maweeks mangani tongoti about 4-5 akaitwa nanaye yaitwa na Simple Solid na AP na Steez na Sheto vari 4 alright ndowakaitayo alright ko mavideos pane zvamukumboronga kuti muchitiro panyaya dzemavideos apo mavideo tikuita but not stereg sasofa pana tambobuda here mavideos ekuti munhu ari kungoona interview ino yangona mangoenda paYouTube unoona pane zvamakati mamboitire sofa ndakabudisa maybe nenge last week recover yaJunius Praga resong inonzi Marose alright Marose achimbotorera imwe instrument yacho ikati mungotora akapera ndine song ndakangoyotedzera zvazvingori ndikwanisa kungoti akapela chimbotorera yakapera right manager patroni kushanda kumuda moni ndakaenda kumuzanzi chasara kwenda kuLondon kuna banzi dada unozviita mambo bati wewe hauzi magita aita tigezewo mujakuzi tionekewo ndipekewo Chicago buzi no masara musadhipisire diki murikuda wo oro pisi can choose this is not a good it's a bad news ndiri gonmando uya ndakabata uzi kwedu isusu pfuti haina ngozi muvaudze mango maya ane maruzi mutambo kuno hautambwe nemafuzi respect your fuzi to avoid noise kubvuma kupusa watora mayusa muvaudze mango maya ane maruzi mutambo kuno hautambwe nemafuzi respect your fuzi to avoid noise kubvuma kupusa watora mayusa ndati baba ndibaba vakatsamwa vanorova mazhaba atiza kunge munhu wabaha rure vachirerutsa dare ravayambutsa mova yeuchidza handikopere Sauro ndogarwa naSauro zvekusvika pakwiswa tatu fesi yaSauro ndanwa zvese ndane jinja rekumisa maBS mabathroom singer vanyenyena mbudzi kudya mfenje ufananyina marova nginya saita musarinya musawanze ginya musadhipisire dhiki yemani haidi kudhipisira zveshuwa aiwa haidi kudhipisira ona kuidhipisira kauchitungwiza vari kuzonyanya vari kuzonyanya yo vakoda kuipersonalize kuita yangu ndega musadhipisire chi alright apo ndanzwa marovera kuti ase aukuita ende maweeks mukurova trust me maweeks mukurova saka namene mavideos saka paYouTube zvinhu zvakanywanzi kuita kuti maybe sayazotaura nyaya dzekupedzisira kana paine uda kutobva watongoziva YouTube channel yako kuti yakanzi chii masocial media yako yakanzi chii Roxism Spice mangosearcha Roxism Spice music unoona zvese alright chero paTikTok chero paYouTube Facebook zvese but wambotravel here ma-artist ma-producers I mean akaita sana naOskid Levels anana wambowatrayawo kwamukoma Oskid handisandayoenda hangu because ndisandane mari yekuti ndikwanisa ndase kuendawo ikoko but nditori nechiro choshandiwa nako kwaLevels ndaimboenda before kudhara madays ema-Dr Ribe Mutabhera ndakapinda foreign Mutabhera Dr Ribe ndakapinda nerimwe rainzi zvekudaro so kana kuti Hill Command ndakapinda futi saka nemazuva anosaendeko
Ndikoma. Handichaende koko because madhezi andaiende koko inini. Ndaiwirirana naRibe. Chingoita like kungowirirana nawo zvoti ukaenda pastudio mukwanisa kungowirirana nawo. Sabrother nasister. So chiwirirana kudaro nyaya dzerudo dzinozobuda munongozvinzwisisawo. Nyaya dzerudo dzinongomuka dzakubuda. But kana usinganakirwi unokwanisa kungoita sei? Unokwanisa kungoramba kuti handisi kuti zvamuri kuda. So madhezi acho ndo madhezi aida kuitwa medley reDr. Ribe. Pandakarambawo ipapo kuti ina handikwanisa kuita sei kuti tidhete tidanani. Madhezi awo ndipanoenda kuvidhiyo. Saka vanhu vakatoshutwa vakawanda, madhezi ana Bazuka, ana Pumako, vanani vanhu vakatoshutwa, vaitouya titoripo vaita sei vaishutwa. Of course yanga ari mabig artist. Vaidhisefa kuchanga vaita sei vashutwa. So pakati tikazoti tasara tinge about 5. Tasara 5. Ndasara Hulengende, madhezi ana Hulengende aenda futi koko. Hulengende ana Libonani. Pashutwa Hulengende. Paishpedzosvitwa Hulengende zvakanzi kamera yapera moto. Vanangoti vanangoendawo kumba vananodhipisawo zvandakadhipisawo. Vanangoti ndichaende koko nanhasi. Vanangoti ndichazodedzwo kana vachizondidedzawo. Vauno maworks, kufamba kwemaworks wongondidedzawo ndizvozvo. Akasandidedzawo I don't know. Right. But kuchusport hakuna Ribe chete. Kuna na levels, kuna na Fantani kuti maybe unangoendawo ngoita sei unoshanda nevanhu vavo. Mukoma Fantani munhu aribo zvisingaiti. Zvinoti majezi anoitoende koko vakatusvika kwanina ndiri panze. Ndakagara neboys because paizogarwa pani pakawashi so panze. Ndopaigarwa nevanhu. Vakasvika kwana muri pakawashi paipa aito understand kuti musikana sei aita sei arekodha aende kumba kozi pakangozara boys. Otopinda mustudio otorekodha. Sevanhu vanonga vane mamwe mabusiness wo atiexpect kuti vaone vane business one. Vanenge vaitawo zvanenge vachitiwo kunze. Vanongosiyawo kana kwakuna na Mr President madhezi ainzi kana achiriko. Vosiyawo ngoti mozorekodwa. Ndo vanenge vasara pastudio. Asi aitosiya kuti mozosara muita sei muchirekodha musikana. Vobva vatoenda. Ndingambovabhlame kuti vashandike nawo zvakanaka. Munhu anoshandika nezvakanaka. Chero levels wacho, chero taisawana time yedu kukurukura zvakawanda. Munhu wekuti ainge ndoona ndiri pastudio, tikatomborowo freestyle vakatonakirwawo. Right. It seems as if kunyengwa kwavanhu mustudio kunenge kuramba kuchiriko. Ukumbosangana nazvo here zvinhu zvakaita sezvo zvekuti munoenda kustudio kunoita maworks muzopedzisira pakutaura nyaya dzerudo. Zvinhu zvakaitika kahwana here kana kuti zvinhu zvekuti zvikuramba zvichingoitika muindustry. Maproducer anozviita. Hatimabhlamewo because vanhu venyama. Munhu wenyama akatonakirwawo nemunhu waanakirwa naye anoita sei anotaura kuti ndanakirwa, but iwe kana usingadewo unosingada haudi. Unosangonakirwawo unongoti ayo ngaite zvemaworks. Hatizozive reaction yake yekuti ukati handisi kunakirwa anozokwanisa ramba ishanda newe here kana kuti anenge akuitira sabotage. Izvo zvamumwoyo makewo. But vanhu kutobhura rikadorobhura vane vevanhu. Haisi secret. Vangadorobhura mangoma acho zvese nemunhu wacho. Pakashata. But makaramba usikusangana nekuzotaka kuzonzi achaite zvakadaiwo mangoma achabude. Zvizvi zvikunyazoitika chibudatotsana ndimune muri paground. Tinotonzwawo nemi kachinge tasangana nemi so. Zvakadaro zvinoitika. Ndinambo manager redisquad. Ndakambowira nasikana vakawanda vaimba. Ndakamboita futi producer. Ndaisangana nazvo. Zvokuti pakumei bando svikoka mwana kanaka wozvishuwo kuti mwana ndaumbodyawa. Kubva kwati it's not like nyaya yekuitika ndakaiona kure zvinoitika. Because inini hautarisire kuti inini futika ndinyenge nesi ndisikuya ndiri mustudio ndotonyenge imi mune mawe. Zvinotoitika munhu wenyama ane paanoremerwawo ane paanoremerwa but chinozonetsa manje tisingazowirirana njekuti iwewo ndatira kuudza ndokuda maybe watazviite une marizini ako, maybe you are married, maybe we are in a serious relationship or what, then zvakuchiaffecta maworks. Maworks anogona kuaffecteka pakuti pamwe munogona kupromisawo kana dhiri rino rokuti kuna pane dhiri rakadai dhiri roro kuti ribude ka unofana maita sei maita zvaanenge achida. Iwe paunotodzwa dhiri utombozoti dhiri rinechi nekamwe ka behind ototi pamwe dhiri bo iye munhu anenge ane zvaari kuti angaita sei zvakachanga aita newe.
sikeyo pakuzoramba zvaanenge achida utoona kuti munhu alo even pakutopusha kana mawex acho haachanakirwe utoona kuti ndo zvakaitoitika wegowo kana uchitogayawo unofana kuti ngoti kandichagova mwana oshanda nini saka muzvisolva sei zvinhu solution yenyami naye ndeyekungobva solution yekubva futi yekubva yakanaka the other side yobva yashata futi rimwe side because sena hangu inini ndendisina like mari yekuti ndokwanisa kuzviitira zvinhu zvese zvandoshuvira kuti ndiite nini saka ukabva futi pamwe ikoko ndokwanga uchishandawo zvekutodaro kwanga uchitotarisira kuti ndokwanditiri kutoita best wobva wazoona zvinhu zvalo mari futi kutanga kuti unoshanda jaira nemwe munhu hauna zvinhu zvati kudzosera mumashure basa ratodzokera mumashure kana ungofana kuti uonekwa nevanhu zvakudzosera futi kuzero kwawabva kwaikuya kuti utangidze saka zvinhu zvinonetsa zvinorwadza futi saka ndo challenge yamukusangana nayo sevakadzi vari muindustry ndo challenge ndongoti kwandiri pamwe vamwe vanenge vachizvida ndizozivi ine hangu ndo challenge yanosangana nayo vanhu vakunyenga vanonyenga vanhu vapedza kudaro ukarambawo havachadi kushanda newe havachapushe mawex vanogona unyara uramba ushanda newo but zvinhu zvasiyana zvosiyana ndo zvinenge zvichiitika saka nyaya yacho iri very tricky ende inorwadza inoconfuse anoshandisa kuti saka pangaitwe sei but maproducers nokumbirawo kuti because maproducers mazhinji I believe kuti maproducer mazhinji auraya chipo chevasikana chakawanda because vanenge vachida kutora advantage yekuti vanenge vachiwada vasikana ivoramba then wozopedzisa vakusapushwa zvakanaka but hazvisikoko chete nditori dambudziko ritori kwese vamwewo ukatarisawo manesi anenge achitaurawo kuti madhokta ari kuti daiwo ukatarisawo kune mamwe masectors anenge achinzi bosi wangu ari kundidaiwo ari kunditirawo I think idisadvantage ikusangana nevakadzi vakawanda inofanira kuti maybe iadresswa nemwe way ine wisdom kuti zvopedzwa sei right ipapapo kwatisana ndo challenge chete yamukusangana naye kati machallenges akawanda imwewo yakusangana naye iwewe semusikana ari kuita music imwe challenge itoitika ndeyekuti apa ndinobatanidza nevasikana vese vanenge vachiimba kuti vasikana havasi kunyatsopiwa time like vasikana havasi kunyatsopiwa time yekuratidza talent ravo kuti vasikana vanotobhura dance pamwe vasikana vanotogona kutoimba kudarika vakomana but vasikana havasi kuita se havasi kupiwa time vasikana vanenge vachingotaridzwa kunzi vakuya pamberi pevakomana pamwe vakura kuzotsvaga chi pane zvanenge vachizotsvagawo pamwe varume pamwewo zvimwewo but vanhu vanenge vachitoda kutoimbawo zvikuitawo vakomana ivavo zvavari kungoitirwa vakomana ndo same zvofanira kuitirwa chi vasikana ipapapa I think ndinogona kuerera neyo because if you check mukomana akawina Caplash akapiwa mota musikana akawina apiwa mbedha you see zvinhu zvacho pasina yatsobhalanza maybe maorganizers ezvinhu zvikaizvi anenge achikunzwaiwo kavana uchitaura so achatraiwo by all means kuti next time paunoronga mamwe maevents vatrai kukupaiwo time yakati one day setime anopa varume even pamunowiniswa mutrai kuwiniswawo zvinhu zvichekuita zvinobatikawo uyezvo zvinoita kuti ugare uchirangarira napaita chakati right saka daita panapa katikamborova tomboita tichimbobhura futi chi dance boss chinangwe chethis interview chekuti vanhu vanozoma ngoma right Danzo first lady Pata nekana Zim Spice kungochinja zvemapatani kunge Buju Bantani tarisa ifashani queen in action chimama chopedza tarisa kalenda mimi kumberi ndaenda kubva muna svita kunobata ndira maridhi muhobho wandakashandira akusi kumasowe kunoshanda mbiya vashaya mafanzi nekwekutizira inzwa vakunzwa kuda kuchema vasina kurohwa kungonzwa kuda kuchema vasina kurohwa vakunzwa kuda kuchema vasina kurohwa ndava ponda nengoma zvavasati vamboona vakunzwa kuda kuchema vasina kurohwa kungonzwa kuda kuchema vasina kurohwa vakunzwa kuda kuchema vasina kurohwa ndava ponda nengoma zvavasati vamboona getoro temba nendiro nditi the finest level rako riri pamusoro kapa highest kupedza ngoma topinda muraundi kunanganisa tibate yusa nemapaunzi kurendera ngumira kandimbovapedzera vanga vajaira musagancha vapondera nekuti ndini wani chete chakakodzera kurova ngoma zvekusiya vakutedzera
vasina kurohwa kungonzwa kuda kuchema vasina kurohwa vakunzwa kuda kuchema vasina kurohwa ndava onda nengoma zvavasati vamboona vakunzwa kuda kuchema vasina kurohwa kungonzwa kuda kuchema vasina kurohwa vakunzwa kuda kuchema vasina kurohwa ndava onda nengoma zvavasa kungochinja zvimapatani kunge bhuju pantani tarisa ifashani kwinini action chimama chopedza tarisa kalenda imi kumberi ndaenda obva muna zvita kunobata ndira maridhi muhobho wandakashandira hakusi kumasowe kunoshanda mbiya vashaya mafanzi nekwekutizira inzwa hakusi kumasowe kunoshanda mbiya. A big tune this one. So right about tatombokhanda rimwe futhi. Alright. Danzo first lady. Phatha Nakhan. Zimspas. Ndakangosvika ndakarova zvimabhanana ndichivhura zvimabhutsi zvimashanana ndakasiya vane heartbreak seyekumujolo pulo. Yeah man. Danzo first lady. Phatha Nakhan. Zimspas. Ndakangosvika ndakarova zvimabhanana ndichivhura zvimabhutsi zvimashanana ndakasiya vane heartbreak seyekumujolo chimama chichitongera chitororo kune vandakafadza thank you vanoti ndakanyanya grateful matsaga anopombera damn you nevese vemasabotage fuck you Lawrence wekwaMedusa ndotenda vakandipa nzeve Zimspas andiimbire mbeveve kudhara ndakatenderera ndipei nguva ndigoenderera ndotenda vakandipa nzeve Zimspas andiimbire mbeveve kudhara ndakatenderera ndipei nguva ndigoende anyunywa anenge anyunywa inganzi idenja mhanya nembwa yokuruma pari pamangoma motoziya ndokuluma ndakadya zvaipisa vakangodhipisa hai mindopisa handisi bo handisi right inzwa stizi yachibhalandisa daiti ndaitoda ndewe ndaitoda faiti vakadzinyana ndovaisa pataiti ndotenda vakandipa nzeve yemani Ili ngoma la produce kana nini? nastizi Stizi, hey, big up in yourself, my youth. Stizi, the youth wangu zotodaro. oh Big up in yourself, Stizi. Akanadini machina zachiti ngu. Ya, wakandivenga damn you. Saka mukuzvifambisa sei mutone manager, mamanagers vakubatikeni, mapromoters kufamba sachimbotudzai zvikuitika kumashows. tongota bari zvino tongota izvezvi ndingorina mo 6 danonibatsirawo kufamba neni nemari dzematransport kuenda mastudio nezvimwewo ndikada dhatawo ndimbonitengerawo dhata anokwanisa kundibatsira but zvemari chaidzo izvezvi kana kuna mashows togona kuonawo kana ka1 apita kana mamanzi tikaiti mamanzi kunoorwa kana zvi akawanda tichikuendawo kumapasapasa kumaraini nezvimwewo but asi vanhu vakuitira semusic uchiona uchitarisewo zvichiitika tabho ndingopiwa sando tabho makaipautenda padheni muromo wakati akuoma makaipa unakana dhora rechingwa vanzi right fanikachiyachiya chonzi chikweji chamakarova nastizi makaipa pini zvinhu zvacho so are you married? You're married. Sauna kunyengana ni married in studio. Muita sei kwemi? Vanenge vachinzi zvekustudio nezvekustudio. Ndobataro vanoita. Koze imi kustudio kwacho ndongoenda namo 6. Ndaro ngori kutenda. Munhu wekumba ndewekumba. Zvekumangoma ndezvekumangoma. Amashoko akutaurwa nani? Akutaurwa neni Roxy Zimspas. Right. Ndosaka kama gangster izotaya no zvekumba wasara kumba. But ngoma zvozoda kudaro here. Zvizode kudaro. Kana ari married azviri kudaro. Nange vese ndosangana neni mastreet anoti nguzoti chi. Zvechi zvemangoma. And sister. I think kana ari married ndika wanafana kudzidza ngo respect kuti no munhu wemunhu anafana ngo respect. Just like that. Hapana kubvisa kana chekuedzera. Munhu ari married guys. Kana paina wangu achifunga kuti mbabvu yawo iri panapa. Musikana arichi mbabvu yakatorwa yakalocate kwa nemuridzi wayo kuti mbabvu yangu iri kwa asi vanosapota iri mudara
anosapotawo hake but hazokwanisa kusapotawo zvimwewo like zveku akandiudza kuti kana uita zvemusic yako ita zvemusic yako ichena mashows ndotoenda todzoka kana mangwana asitoripo but munhu wekuti haakwanisi kuzoita sei kuzotora kana mari yake muhomwe achikupa ichita sei ita zvemusic kana uita zvemusic ita uchapiwa mari nechi kumusic ikoko but zveproblem hana problem agona kuti muende zvenyu toenda kana kumheno kumhondoroko todzoka namangwana is it because ana kutrust kana ngati kuti angazvimwenda anonditrust asi makatrustika ndakatrustika ausitombo muchita ndichita hangu ndingori pakubhura dhanzi zvekutotaura kuti inini dhanzi ndinotobhura ndo pane mission rangu zvimwe zvese izva kana kune vamwe vange doshandiswa advantage handizoziva hangu kozi hatizive zvemukati memwoyo yevanhu but inini mwoyo mangu inini handiti izvozvo ende ndine mission rangu hani kuti ndikwanisa kuonekwawo nezimbabwe vakwanisa kuonawo kuti ndokwanisa kuimbawo vokwanisa kunditirawo kana vachikwanisa kundiwanirawo zvaunondiwanira its fine kana kune vari kundionawo vanoda kushandawo neni futi mushande kumakolabho pane makolabho amukumboita wena makolabho tingoti nevanhu vekuti vanokwanisa kuonekwawo ndikamboitaona kumalaini kwedu kuchitungidza ndakaita najunior sprague Right. So far collab yavaita vaita ndijunior sprague ko hapana makolabho mamwe junior sprague wacho asinisisari kuzvitaura kozi takangofana nawo asinisisari tintingori musame squad tese todari batsiro tese saka unombotraya vere kutraya kuti ulengoona wahombe wacho muchiwatsanangura ona mangoma edaye chimboti ipewo kana ficho vahombe vanonetsa kozi inde story namari dzimwe ndoshaya mari transport enda kustudio ndopiwa namo6 mari kustudio ndozo anobva kuzoti kana uda kuimba neni vanodhakwa especially vanodhakwa vangu kuti mabhodhoro kana 3 autoda kana $15 inanda mari $15 vena handina nditodawo kuti ndakaimbawo newe yeupu ndikuchifanira kuiwanawo kwauri kuti ndakaimbawo newe zvinhu zvangu zvinogona kutaka kuchinjawo kana kuti zvotochinja alright saka pakashata pakashata pari weekend basibo anyway king mari vanonzano zviya anonzi Mostix big up in yourself I'm going to support a sister you never know one day is one day plus mwari anonga achiona nodzoka chete ngamba mchingowasapota namba mchingoita kuti vangoita se varamba vachipusha ende maworks aende kumberi ini I believe zvangu kuti makaipa that's why ndazokudaidzai ndakaenda hangu payoutube ndakaona some of maworks enyu and ndakanakirwa nawo zaina kuti ana sister you can come tomboona kuti necapacity yangu maybe you never know ndagona 1 2 3 vanhu anogona kuita se vanonakirwawo then zvienda zvakadaro but still zvinongodiwa nje kuti munamba muchiita se muchipusha wana godfather munofanira mbono approachawo mawapa maworks motsvaka kumboti chimbotindibvetewo ana takambovaapproachawo ndakambova-approach in fact kuti takamboapproach ndakavaisirawo maworks pawhatsapp vakanditi chaita sechakupa interview yacho vakandiona futi kunonzi kuchikoko kwataienda kwatainoregister kaplash vaindiona futi ikoko kaplash kwacho futi vakandiona yeah don't give up zvinoitika nezvekudayo inini ndinozviona zvinoitika pana vanhu maartist obva ndinotumira maworks awo ndotovapromisa mainterviews panguva ndozvishaya mukana kuti vaite but ndozowana mukana futi kuti tese ndozongofona ndongoti wadii zvafanira ambotara nekudhara pane time ndakazongoti pakazongoti bada anongatonge tese uye saka chinongodiwa nchekuti muupenyu if you try and fail just try again waiziya ukaona chinge zvodara munongoramba mchingoti mukuru pane chimwe chimambo chionere chandagadzira this time chimbonzwa icho mukuru anozosvika pakuti kusvika pane time yekuti vanozongoti vakonanga vachitonakirwa but vanosvikawo patime yekuti no this time yanombotore queen vaya vanomboita se vanomboramba vachinitumira maworks saka don't give up ramba uchiita se ramba uchirwa maworks saka I think apa mune zvimwe zvekutaura tisati
savhara like kana uchinge nenhamba dzanongoda kuzopiwa vanhu kuti vakubate vanongochida music yako. Music inowanika kupi? Ya izvezvi ndokwanisa da kusiya ndataura kuti ndine masingles ari kubuda inonzi Bhiravira Singles Collection. Ya ndokwanisa omborwa kana akapela hapana chakamboshata. Ya Bhiravira racho ndira kumbotanga naro. Mwana anotyiwa uyu kuita chipredata, pandinosvika vanotenda basa wapedza, hanzi mutupochi vese wavapedza. Mwana anotyiwa uyu, mwana anodiwa uyu. Ndakavaudza ndiri Bhiravira kuti munondimisa moto zvinyepera. Ndinotyiwa nevakawanda, ndakakuchidzirwa ndopisa vanopamhanya. Ndakavaudza ndiri Bhiravira kuti munondimisa moto zvinyepera. Ndinotyiwa nevakawanda, ndakakuchidzirwa ndopisa vanopamhanya. Bhiravira hero Bhiravira, Bhiravira hero Bhiravira. Kurova ngoma 30 kusvika kwavira, chitown padare vari kuziya tisadziya. Tisutopisa, tisutadziya. Tine expandables madhimbare, pageto hatirare tichizama kuti vafare. Ndakavaudza ndiri Bhiravira kuti munondimisa moto zvinyepera. Action this one. Sa muZimbabwe ndomanzwa record yarova iri. Aune nzeve dzekunzwawo zvindonaka. Unofanira watobata kuti hayewa melody ngakaiswa pachorus apo. Haisi two cents. Haisi kunyepa. Ndekubhura chi? Ndekubhura dance. Ndekubhura dance. Ndekubhura dance. Saka nhamba, unotisira nhamba dzako kana nhamba dzamudhara kana uchinga kanozochikuwako anozofona achiti aiwa ndichikana unofona kwezi ndezvebasa. Alright. Saka zvebasa unosira nhamba dzako dzebasa kuti kana paine vanenge vaona this interview vada kuzocollaborata newe vana mastudio vada kudaidza kumastudio avo vana mashoto mavideo vada kuti mushande mucollaborate anything chine chekuita nenyaya dzebasa zvinogona kuita sei kuti wangokubate papo. Saka namba dzako ichii? Namba dzangu dzinoti 078 650 1278 078 650 1278 ndedzemacalls zvese neWhatsApp. Mundibate ipapo. Saka chingoma chekupedzisira tingabata tingatori chipapo. Tasi. Danzo First Lady Pata Naikanti Zim Spice ndabata maparts yese ndavatambisa maclarks hanzi une mazibhadhi lines watogara mubhazi level rechibhadhi mind kuona vanhu ndiri muhai ndoita kupopota vese ndikukokota ndiri mazvikokota kurapasa dhokota vese ndavadhomora vaimbozviponera hanzi ulo ongoma mwefuna kutanga nawa yemani Danzo First Lady Pata Naikanti Zim Spice ndabata maparts vese ndavatambisa maclarks hanzi une mazibhadhi lines watogara mubhazi level rechibhadhi mind kuona vanhu ndiri muhai ndoita kupopota vese ndikukokota ndiri mazvikokota kurapasa dhokota vese ndavadhomora vaimbozvifonera nhasi vondifonera hanzi unondigonera ndiri leader musafare henyu kuti ndadonha ndomhanya kunyange pamukwidza mukawana zvakakwidza yandopadonha pavanodzika ipo pavanokwidza ndadzoka mero raiti ndavhepa vaindiona seshit vachindiona sepepa ndadzoka ndiri muhot segreen paper udza uyo nauyo kuti kumisa kwakunetsa maspoti ndopedza andibomiswa ndobheja ndiri patopu pavo vanguimba voregedza vakandipa chimuti ndobata ndimbochiregedza chipo chiri pandira chimbopera pandobheja pane punchline varova apa andadzoka ndiri muhoti kunge green paper ndiri muhot segreen paper udza uyo nauyo kuti kumisa kwakunetsa kumisa kwakunetsa zvoshuwa yemani 4 pakuda chipawa pakuda chipawa chakamixwa ne mukoma pane munyaya it's okay. Vanhu vanogona kufunga kuti pamwe tongorova mandhandi chete toimba futi chero malove songs Alright. chero mamessage kuti tikwanisa kumbora akapela kemessage wani
It's okay. Hapana niti mnacho toda. Mune manjanje chete. Oh, Mugara mune manjanje basi. All right, it's okay. Yeah, man. Daini ndakaziva aitungamire ndakadya mhiripiri novava ko ndanga ndagoziye daini ndakaziya aitungamire ndakadya mhiripiri novava ko ndanga ndagoziye ndaitoti patani chidzengesheka nchipfurirwa neshamwari ko ndakazoita zvingani pageti hapana chandekoshesa semari ndatsurwa inini ndaitanga kuvava mama vachisasa ndichirova bhavava mashoko amaindiudza ese ndomagaya mama ndokugaya daini ndakaziya aitungamire novava ko ndanga ndagoziye daini ndakaziya aitungamire dzinovava ko ndanga ndagoziye. Awa sister Makaipa, and I wish you the best. Mwanangu wakuite zvakanaka. Maworks ngaawande. And ramai muchipusha maworks, ramai muchitry by all means. Pazvinenge zvaitenge zvaramba. Munongoramba muchiita sei muchingopusha, ramai muchingoita sei zvinoita chete. Auja bless no man can curse. Saka ramai muchingoita sei muchingorova maworks, and there's always next time. Yeah, man. And I wish kuzokudedzai futi makusagona kufamba mutini makabuda apa kavanhu zvanoungana ende ino zvinoitika vanhu vakawanda takaita mainterview asati vakuzikana takasangana vakuzikana saka zviri possible saka munofanira kungobhelievha namuchibhelievha mamuri believe in yourself oboita muchinamata munoenda kuchechi here kuchechitoenda kana masowe chaivo munofanira muchimbozvinamatira because vanhu vazhinji vanenge vasingadi kuti zviitike satani anenge asingadiwo kuti mupise mugare zvakanaka mudye poroni mudye bacon saka mukaita uchizvinamatirawo futi zvinofamba zvakanaka. Thank you very much for coming. nemiwo tokutendai. With that, we're out.